Right, zviri sei traders. So pa video ranhasi tikuita ma entry anditi ma basic entry a double bottom anditika, right. Saka kuni vakaona video redu re introduction to chart patterns taka explain about ma 3 types dzema double bottom dzatinadzo anditika. Saka kuni vanyowana utanga kusvika panapa rege tingo roa faster tumuone chi 3 types dzema double bottom dzatinadzo anditika, right. Ndo mamiriro akaita chi ma double bottom edu anditi i basic ishi yekuti makumbo ese anenge ari pachi panzvimbo 1 anditika. Tinozonoita imwe type ichi e double bottom yakadai yekuti leg rimwe rinouya chi kuzasuku anditi rinosono pwanya chi rinenge support yedu anditika, kana kuti support kana iri hombe rinonyatsopinda kudai anditi, but tichashandisa chi re this scenario rinopwanya anditi. Tobva taita rimwe rekuti haridzoke pachi pasupport pedu. Saka tinenge tane chi 3 types dzema double bottom. Saka ma entry manje vanhu vakawanda tiita video uchita sei uchitiratidza kuti ma entry tinomawana sei, right. Let's say kuti market yedu yagadzira rege titange ne basic rinori anditika. Market yedu yagadzira W kudai anditi. Zvatinoita manje ndezvekuti anditi tinenge tichidraw maningirikini ma support and resistance edu. Rimwe level re resistance riri panapa iri anditika. Saka market yakauya yakagadzira W ikaenda anditi, painono breaka kunoko anditika tinonotsvaga entry redu painodzoka chi panapa pazone iri anditika, right. Target yedu inenge iri previous chi high anditika. Amini kana dare racho nari kuita sei riri kubatika zvakanaka, right. Ndochi scenario number 1. Same thing nepanapa kana takapwanya takadai anditika tino expect kuti market idzoke tiende anditi. Scenario number 2. Scenario number 3 same thing, market yakapwanya tino expect kuti idzoke yobva yaenda anditi. Saka ma entry aya ndiye ma beginners anditika, right. Tichaita rimwe video tichigadzira advanced lesson rechi stage number 2 kubva apa. Pane imwe type yema entry atisiri kuexplain apa this video, and pa next video ipapo tine mamwe futi ma entry atisiri kuexplain ipapo. Toda kuenda bit by bit kuti vanhu vaite sei munzwisise zvakanaka, right. Ndo mamiriro anenge akaita sei anenge akaita. Saka tikawana entry yedu panapa apa nditi stop loss yedu kuti tive safe takatonoisa pasi pechi previous low yedu iri panapa. But manje kana titrade ma double bottom anditi atiise stop loss yedu mukati munomu nekuti dzimwe dzenguva market inogona kutamba yodzoka yozoenda. Saka for us to be safe tinonoisa pasi pe previous support zone nekuti dzimwe dzenguva market inogona kudai anditika yoita kunge yakuda kuenda yobva yadzoka kunoku anomuona yadzoka yobva yazoita sei yobva yazoenda. Saka tinge chida kupreventa chi nyaya idzodzidzi dzeizvi. Saka takapinda entry redu panapa stop loss tinoisa chi kuzasi kunoku anditika, right. Rege timboya pamacharts tonoti ma double bottom tinomawana here, right. Tine double bottom redu iri apa iri anditika, right. Iri ndore scenario ipi yatanicha explain yeye yekuti makumbo anosiyana chi ma stages. Anomuona kuti gumbo rakatouya ndobva ranopwanya anditi. Tikada kudzoka ni green yedu iyi kupast anditi tichaona kuti pa area pane zvaitoitika. Market yetu yakasvika ita sei ya reverse, which means kuti kuno kuzasuku rakanga riri zone rechi re resistance anditi. Market pa yakapwanya panapa yakabva yadzoka munomu ichiwana chi support. Resistance takaipwanya tikati inoita chi support, right. Mwari udenga chititira zvakanaka, right. Tagadzira chi makumbo anaya anditi. Saka kaningirikini kedu kai kazoni kedu kai katataura kai ndi arc kanenge kari up anditika, right.
tati market yedu yakadzoka muzoni totsvaga chi entry anditika panapa ndopatinoita kunopinda chi takunotsvaga ma entries edu according to ma candlestick chi formation anditi take profit unenge uchiisa according to structure anditika kana structure irutaura kuti tiri mu uptrend unenge wakutsvaga chi take profit, but usually take profit should be chi ma high anenge ari chi agadzirwa ne structure anditika apa pane high inoi anditi right ndo anenge ari machi ma take profit. Ma stop loss edu ari kuzasi kunoko anomuona minutes dzachona right. Apa patikuita kuti ma basics vanhu vanzwisise anditika, but kune vagara vari mu trading vanoto understand kuti vakapinda kunongoka vanoholda zvidependa nechi ni trading chi strategy yavo ne plan yavo anditika right. Toya futi tine this takadai topata stretch atichienda chi kupast kwedu anditika right. Unoona kuti market yaireacta zvaipa zone apa, but yanga isinganyanyoende sei, yanga isinganyanyo bounce anditika, but zvisinei rega tingoshandisa chi kuti tidzidze lesson redu anditi right. Tati market yedu yakagadzira double bottom anditika right. Muriona double bottom andashandisa asi wekuti leg iri ne leg iri ndashandisa aya double bottom ushu anditika, saka rega ndinyaso draw singwi dzangu idzi zvakanaka kuti kuti zvinyasoita sei zvinyasooneke right. Singwi dzangu dzakaita bobo anditika right. Muri kuona kuti takagadzira double bottom ishi ndo yedu basic yatambotaura yeye anditika taigadzira muzoni ripi market yayo yakarejecta panapa anditi, saka chimwe change resistance tapwanya tapatadzoka mamu support tagadzira anditi topatati aka kazoni ka area kedu aka ndo kanenga nechi dhiri redu rema entry. Tati first TP tinoisa chi pa structure pagadzirwa papai anditika right apa anditi market yedu ya bounce ikauya munomu anditika zvayaita ndezvokuti yatanga yagadzira ka pattern aka wakaona video redu rechi manigiri ma chart patterns vanokwanisa kuto identify kuti pattern ishi inonzi chii anditika right. Tagadzira pattern ishi anditi tobva tadona tichiva pachi pazoni redu iri anditi pazoni pedu ndo patotsvaga entry tinoconfirma nei nema candlestick patterns anditi pattern ipi yakaitika apa ishi pinda mu comment section mutaure neni pattern ishi yakaitika apa ichingonovhara ndo patopinda chi entry redu. Tati stop loss yedu kuti tive safe kuzasi kunoko, take profit yedu previous high isho anditika right. Ngetitsvage imwe scenario yekuti timbo shanda nayo right. Tini double bottom yedu ishi apa ishi draw kaningiri ka resistance ka support and resistance zone kedu panapa anditika right. Tine double bottom yedu iri panapa ishi anditi tine leg number 1 leg number 2 then tobva tanoita chi kazoni kedu kekai katataura kekai anditika aka tikati market painoita sei painodzoka tinowana entry anditika. On this case market yakaenda nditi kana mani mtactic pa next video cha explain kuti unobata sei trade kunoku kuzasi kupa second leg anditika right. Kana wani mtactic unenge wakabata move iri, but on tichifamba ne lesson redu runori anditi market painodzoka kunoko ndo patotsvaga chi entry redu panapa anditika right. Tamboti stop loss toisa kupi kuzasi kunoko anditi take profit yedu inge previous high panapa anditi kuri kunzi mune makapinda panapa anditika stop loss ninge yakarohwa, but pamba sina zvapo chi entry nekuti ma candlesticks ana confirm andimuona, but tatosvika pazoni tatogadzirwa ishi evening star pattern chimwe market yatombotiradza kuti ichambopusha mishana pasi anditika right. But kana mapindo stop loss ninge yakanoita sei yakanorohwa zviriko chi forex right. Tsvage imwe scenario tsvage imwe chi
imwe scenario pano, right? Tine leg iri da handitika yatambo explain yei ishi handiti tikadrowa zone redu zvakanaka neche pano tikuona kuti haana kusvika kuzoni kwedu handitika, right? Ticha explain apa pane rimwe video kuti why tichita maleg mamwe asingadzoke pazoni panapa handitika, right? But same setup ndiroro neckline pedu panapa handiti tikanopwanya takudzoka handitika haina kusvika muzoni medu handitika. Sometimes zvinhu zvinorambawo hazvona, but tinenge takaita sei takazviplana zviriko handiti, right? Toya imwe double bottom yedu panapa ishi irapa handitika. Saka tati tikadrowa zone redu iri pane pabrekwa nemarket handiti market paino bounce ichidzoka muzoni ndo patotsvaga entry tinorowana nema pattern. Saka panapa pattern yedu yakanoconfirma engulfing pattern ishi yakanoconfirma entry. Stop loss yedu iri kuzasi kunoko handitika market vayambo bounce ndobvaita sei vayazoenda handitika, right? Target yedu inenge previous high handitika hatina kusvika, but kana market isina kusvika yatombofamba kudai ndichita lesson rekuti ndicha explain about inonzi break even handiti inonzi trailing stop loss. Ndo zvinhu zvinotichengetedza pamasetup anenge akadai so, right? Reke titsvage imwe leg, right? Tiri panapa tine zone redu iri market painga ichiita sei painga ichitamba handiti on this zone pane zvinhu 2 zvakaitika handiti. Tikagadzira double bottom tatazopedzisira tane triple bottom, but reke titange double bottom tozongopinda bonus lesson re triple bottom handiti. Tati market yedu tikagadzira double bottom painopwanya apa painodzoka topinda buy tutageta previous high yedu panapa handitika, right? Saka murikuona panapa takanogadzira candlestick pattern. Pindai mucomment section mutaure kana nyasoizuma munyasoibokola candlestick pattern ishi. Pindai mucomment section mutaure kuti inonzi chii handiti, right? Stop loss yedu iri kuzasi kunoko handitika market yedu yakafamba zvakanaka, then yobva yazorevhesa yadzoka futi muzoni handiti. Payakanobuda muzoni tinenge tane triple bottom 1 2 3, but entry inoconfirmwa candlestick pattern. Kana pane candlestick pattern yawaziva unobva wapinda entry rako handiti nyaya yacho iri kubatika zvakanaka, right? Tichanoita futi same thing paarea panapa handiti bottom redu handitika paarea pedu panapa patati tikanobreaka structure totaita sei tobva tatsvaga entry. Market yakabreaka paenda kuresistance kuno kuchiminzi yakudzoka kusupport, but zvisineiwo kana takapinda handiti tikati mastop loss aneswa kuzasika uko kana takaisa pazasi panapa move iri ndo rakatirova on the same time rakatigadzira imwe structure. Saka togona takaita sei takarecover loss, but zviriko mastop loss anotorova forex. Hakuna matrades anoita sei anohwina nguva dzose. Saka ndo lesson ratantinaro nhasi introduction to double bottom nema entry achona handitika, right? Ngatisanganei pa next video futa tiri kuita rema double top nema entries achona.